pane chinhu chandanyatsa kuona kuti munyika yezimbabwe nhamo ikanyatsa kurova chaizvo aiwa vanhu vanyatsa kufunga outside the box. Pane munhu auya achiadvaisa vanhu achidedicatira panyaya yakatika yasingizo chabangu. Sanopinda mumashoko abuda achitaura kuti subscribe or like otina on the bell icon. Anopinda paini pake onyora achiti if Chabangu managed to recall elected MPs and councillors fraudulently then succeeded, what makes you think that I or we cannot call for fresh elections, Zimbabwe 2024 fresh elections, and it manifests realistically? We have the power. Chabangu was one. We are 16 million less Chabangu. If we had an unbiased judiciary, Chabangu would be doing time for fraud. Kindly learn how I am not twisting my words to make post-tribalistic at Kaunda Bongi. Imbava Chabangu, who was rewarded and protected for stealing, just like Wiki Nojiva. Arikatara mashoko kuti ayo aruda pachira kuti kana Chabangu ari one akwanisa kukunda ayo kuwisa councillors nema MPs akaelectwa nevanhu vaida change nyika yeZimbabwe. Chichinotitadzisa isusu vanhu 60 million to just unite tobvisa this corrupt thing, this regime. Mashoko aya arinyatsa kubuda taura chokwadi, ukanyatsa kumafungisa unoona kuti aya mashoko echokwadi. Tarisa zviri kuitika kuKenya. People they are being united. Vari kuzama kuda kuisa ayo president wavanoti cabinet rese rakadonedzewa iact yeunity. So why can't us Zimbabwe do just like that? Mashoko ari kuitaugwa panapa nemunhu anonzi mamapaendo pake ari kunyatsa kushare vanhu in advice achiti aiwa tikangokwanisa kuunitana it will be for own good. Tudze mafungiro enyu pinai comment section medu, usakano subscribe kulike, chinotina on the bell icon.